Sister Murise. Mushema Gasimbere. Andinoziva kuti munomunezvimbonzi Cape Town Reggae City, Cape Town Reggae City. Awe. Ndepi rafu yamakamboitwa murudo yamusingafi makakanganwa. Like inini ndakambodana nemukomana angane girlfriend yake akaisevha mufoni kuti Moses. Saka ndaingoti foni ikaringa, ndaingotambidzawo foni kuti Moses aita se afona manazoziva kuti Moses mukadzi. Ko imi makamboitwa sei rafu yamakaitwa ndeipi? Taito chata ni munhu wangu kapopo pepe panazo ngona ka good night kati munhu wangu arara izo varara munhu wangu ne munhu wake raferei vakwarara vanga varara ne munhu wake ndo inonzi V11 V11 iyoyo anga mukakan block anga block ai one blocker from nowhere saka reason makaudzwa kunzi dei anzo sankumbire mari ita mari uite mari ufare munyika yekwako hs uchidana nemunhu ka wotozo realize last minute apa maronga zvinhu zvakawanda kuti munhu ka akutodana no nerimwe power ranger rakazara matatu from head to toe tozongona kuti ha izvikezvi ha zvinevaridzi vaa give up here ndakabva ndatoita give up tingaiteka competition nema power ranger asvibude hey rafu yandakaitwa ka zvokuti kana kuzvitaura izvezvi mwoyo wangu unorwadza mukomana wandakadana naye for 3 years aitoti adawo ndiroora saka enda ndakatopererawo anga asingashandi dzimwe nguva mari ndaitongongwavha ngwavha ndomupa haasi kuziva kuti mari ndaiwana ndomupa pamwe ndapiwa nehama dzangu ndotenda unotsvaga basa akushanda akushanda kudana nekamwe kamusikana here ini handisi kuzviziva ha gore rechi3 iro rino ndirora zvakaitika mukoma zvandiri kutaura iro rino iri zvinhu zvandiri kutaura izvi ndokuzongondidedza mumwe musi abhebhu yakumba ndaienda kandiri kufarira ndikati pamwewo ha bhebhu andidedza kune zvakanaka kusvika kudai ndatengerwa mabhiyazi ha ndafara ndadii zvikanzi bhebhi ndakaroora akati chii wakaroora zvikanzi e ndakaroora wakaroorani ha zvikanzi kamwe kamusikana so ndakapopota buti ndakarwadziwa aiwa thank so much sisi handoza kuti zvinorwadza thank you so much ndakaitwa rafu kani wakawanda but pane yamusingakanganwe here pane yakanyanya yandokwanisa kungotaura ndakatotumirawo munhu mari kubva kuzimbabwe mushemushe akauya but akangouya kuzongoona kuti inini ndinorara malife yakaita sei achibva apfuurira kwakunogara nasamuone saka zvakandirwadzaorivanzvadzi munoreva kuti muno mucape town makatokwidza munhu bhazi kubva kuzimbabwe achiva mucape town ndakatokwidza munhu bhazi from kwekwe akatotorwa kubva kukwekwe akatouya saka mukagara naye madhezi akareba sei ndagara naye for over 2 weeks vatoshuzura vatoshamura samazvona sekuti munhu asisipo makangosvika haana kutiza such but akatozondiudza fair fair kuti ndaida kutokombeya akambodana neane boyfriend akanga iri abusive akanga ane ruchengera kuya kutoti jealous munhu akanga asingadi kundiona nichitaura kana nevamwe varume kana kuti ngomhoroswa zvisina tsarukano izvozvo saka aizoti aizotamira aenda kubhawa kake ondonwa doro ouya kutanga kundirova akazopedzisira ndati ndivara kusvikira ndakudzoseranawo naye yange yagame yetsiva nokuti ndakaona kuti ndakutokuvara bhosi pane pamba akatombondirova akatombondikuvadza nzeve dzikabuda ropa ndikatozomboenda kuchipatara saka manje apa zviri kuti pandaisamudzosera ndaisagona asi kungoti ndaingovawo nerespect yai kungotimunekuti makasimba saka ndaisingadi kudzosera naye saka pandakatozoona kuti a baba vada kundijairira ndikati aa chirega ndichimuratidza the real me manje kuti inini zvetsiva ndodi ndozvigona saka kubvawo ipapo ha zvakabva zvangoperera akatoona kuti haiwa ukakuswe kutambira zvangoperera zvaiwe unongoita zvokuhwaiwe ndakati ndine bhebhi rangu randaida munhu uyu ndakambotrayo kuda kuti ndimbobata bata bhebhi semubhebhi wangu abva ndita iwa inini chi haufanira kundibata munongoziva kakanga mubatiro kaikai akati zvinoda wata se wandiroora ndakati oright bhebhi bo andimaona manje saka rimwe takunoda kuno saka munhu aindichiita irara namwa anga ane mimba ndisi kuzviziva saka inini Christmas ndabva ndaridhakwisa bva ndarara nebhebhi bhebhi bva ratomugara akatizira andimaona manje kuzonoda he bhebhi rikutaura kuti rine mimba andimaona manje rine mimba paipa ndabva ndanogara paika ndikati aurit rega tione bva ratanga kukakuritana namwedzi mwana bva akurumidza kuzvarwa andimaona manje ndo zvinhu zvezvinhu zvokuti ndakati kuiwo mazuva afamba sei zvikanzoa takakanganisa kuverenga
Pokara ne akatai wakana paraziwa kanditi iwo uchiri muskana but ndakakona usiri muskana zvikanza aiwa maybe ina we masports ndakabva ndega inda kujedzana kuti Yesu aya ndakarova mari marova mari karova mari marova mari hao vandadzi ngosvika munhu asipo negaura aenda aenda just like that just like that sorry nyu andadzi I hope mapora manje aya kupora takapora kudara takutoita zvimwe mautita zvimwe aborast alright izware madiri ah, takatifambidza none vatakafambidza nodavo ah, boys repaZimbabwe apa ah, bawani ah, tafambidza naBob Wada toti tatoona muface muface atouya Bob Wada kutogara siya imba yake katoonomba baby Bobo auya atotogara pepe ah, muface apa angari maZimbabwe ake kubasowe ah, saka vaingori vatobuwa kananga kumasovega kuda kuti ndimirirewo ah, papa sina kana ah, wakutozotanga ku mumusa anzi mubva maya namadzimai kadatoenda kababa wasimudzwa ka ah vakutozodza dai madzimai pokose mudoro vatobo mukadzi bibi ah dakutoshapiswa ko tungwara obva tungwa kuti ha beta hangu ngogara daro apa sindiriri thanks so much sister masvaka